Tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva rogumi nosere mwedzi uno waGunyana. Nyasi wanakadzitapiwa tapiwa nhau wakubiwa nokuitiwa zvisirizvo nevamwe vanhu vanga vari kuita zvoutsotsi. Vanhu wabva waparadza imwe midziyo yavanosenzesa nakadzitapewo yakaita somakamera ekutora mufananidzo nomavhidhiyo. Mafoni avo paiyatoriwapo kare. Heno kuti izvi zviri kuitika, takudzwa ngadziore paiaendesiwa kumapurisa mushure mekunge ambobiwa nevamwe vanhu wanga vari kuparadza zvinhu zvawatapiwa nhau. Anga ari pamheramo Impala car rental ari kuita zvokupa mureketo wache. Mutungamiri wenyika Nozuro akanga ari kupaumba hache kuti akaita kuti hurumende yedu izare masoja. Anga ari kureketa achiti lingai ndakaisa musoja kuutano, kureketa kuno wanamukoti wakatobenuka kubasa, kureva kuti musoja ndiye anogona basa, asi ari kutadza kuziva kuti zvinhu zvakatofanira kunge zvisingaitiki kuti musoja anenge ari kuita basa rowanhu rinoitwa newanhu. Kuna vamwe vachena vanosvika 13 votakadzinga muno munyika wakaendesa kuNigeria kotanga basa ravo rokurima. Wakaenderera mberi nokurima zvokuti vari kurima ng'ombe dzomukaka pabodzipo nohuku zvavari kutengesa, izvo zviri kubatsira nyika ino yeNigeria kuti isangane nezvokudya zvayo zvainoda. Mabuja kwaita vanhu vanoda kurima mbanje nohurumende wagobvisa mari yokuAmerica inosvika $200 kuti wapuwe rezinesi rokurima. Mbanje iri kuringirwa kuti kwai ichagorimiwa zvokuti isenzesiwe mukurapa vanhu. Heno kuti izvi zvichabudapo, asi ndizvo zvaapo. Vanouya nokurima mbanje kuendai munonyoresa. Wamwe wakahwira rusununguko rwenyika waendesa hurumende kumatare mhosva. Wari kuti nyaya yavo njokuti hurumende iri kuda kupa varimi wachena wayakatorera mapurazi mari. Varimiwa vari kunzi kwai vachapuwa mari nohurumende inosvika $3 billion nochidimbu zvomadhora okuAmerica. Ivo vana ovhetiwa wagoti isusu tiri kudawo mariyo kupa runguwa. Turingadzo pasi rese. Hurumende yekuLibya kwai yagosunga vanhu vanosvika 10 kuhofisi yavo inogadzira mapasipoti. Hofisi iyi kwai yange yazara uori zvokutoti uoriwo hwanga hwaita somanyerere aribe kana anogona kuadzora. Izvi zvanga zviri kunetsa nokuti kwai waigotengesera vamwe vanhu vasiri vana vomuLibya mapasipoti yavo. Nyika dzokumabuda zuva kuAfrica dzinoti Tanzania, Rwanda pabodzipo noUganda kwai dzagobatanidza manja adzo kuti dziite musikamubodzi wezvikamu. Musikamubodzi wezvikamu uyu uchatanga kusenza pakupera kwegore rino. Idi dzimwe nyika dziri kuita kuti zvirerukire vanhu kuita basa munyika mavomo, zvokuti wemabhizimusi wakafitira kugomhanyira kuenda ikweyo. Topedzisira tiri kuBelarus uko mutungamiri wemapato anopikisa akasungiwa nehurumende kwai aenda panzara yokuzvinyima kuja. Nzara yokuzvinyima kujai kwai ari kuiita kusvikira zvinhu zvagadzikana paribe agoziva, uye vanhu vari kutoshira kuti anogona kundopfa nenzara, zvokuti hurumende iri kutozama kuti irekete naye kuti areke zvokuzvinyima zvokujazvo. Idi zvakatooma mabi angu. Takadaro mabi angu togumira pano. Ndini wenyu mhanduwe wonhau.